Ndinokukwazisai vazukuru mose pano paNgano naShumba Race. Nhasi ngano yedu iri pamusoro pashumba nedzimwe mhuka dzose dzesango. Kare pakanga pane shumba pamwechete nemhuka dzose dzemusango. Shumba iyi yaiva nesimba uye yaityisa. Mhuka dzose dzemusango dzaiitya zvikuru. Zuva nezuva shumba aichova achiti, "Ndini mambo wemusango." Mhuka dzose dzaitya, dzaienda kunovanda mumiti, kumhanya mumagwenga nekunyepedzera kurwara. Asi hapana chakabatsira. Zvishoma nezvishoma shumba aibata mhuka dzose achiuraya imwe naimwe. Rimwe zuva mhuka dzakaita musangano shumba asingazivi. Ndokuti hatigoni kurarama seizvi. Akadaro nzou, tinofanira kumisa shumba. Mhuka dzose dzakabvumirana, dzakaenda kunokumbira tsuro nokuti anga akangwara. Katsuro kakasvetuka kachiti, "Ndinokubatsirai, asi tinofanira kungwarira zvikuru." Usiku ihwohwo tsuro yakapinda mumba mashumba. Shumba ndokudzova ichiti, "Ndiani anopinda mumba mangu ndisingazivi?" Tsuro kakazvininipisa ndokuti, "Aiwa mambo wangu, ndauya kuzokuudzai nyaya yakakosha. Musango umu mashata. Mava neimwe shumba inozviti ndiyo yakasimba kudarika imi mambo wangu." Maziso eshumba akazara nehasha. "Imwe shumba? Ndiratidze kwaari, kana kuti ndinotobva ndadya iwe." Tsuro akasekerera asi achitya. "Teverai ini mambo wangu." Ari kumashure kwegomo uko shumba iyeye. Shumba yakamhanya nesimba ichitevera tsuro. Pavakasvika parwizi rukuru, tsuro yakanongedzera ichiti, "Ndiyo iyo shumba yacho." Shumba akatarisa zvakanaka ndokuona, iya, inga chokwadi mumvura mune imwe shumba. Mvura iyi yanga yakachena kuti weke. Saka shumba akabva aona imwe shumba mumvura. Tsuro akabva ati, "Mazviona kamambo wangu, mune imwe shumba. Iyo shumba iyoyi ndiyo shumba iri kuzviti yakasimba kudarika imimi." Shumba akabva ati, "Oh, handiitirwe zvakadaro ini. Ndinomubvarura." Shumba akabva ati nehasha, "Ziva mumvura." Mvura yakachapuka ichiti pfachu. Shumba akapinda mumvura muya ndokuona, hapana shumba imwe yanga irimo. Anga achitoona zvake mufananidzo wake mumvura. Tsuro paakaona izvi akabva ati svitu achidzokera kumashure. Ndokutanga kuseka zvakanyanya. Shumba akatanga kutambudzika arimo mumvura kuti abude. Akanga anyura mumadhaka. Dzimwe mhuka dzakanga dzakangotarisa zvadzo dziri nechekure nokuti dzaitya shumba. Tsuro panguva idzi akatanga kuseka nezwi guru achiti, "Shumba, wazvionaka kuti kana munhu agere nevamwe anofanira kugara zvakanaka. Hakuna imwe shumba yandanga ndichimbokuudza. Wamhanyisa mumvuri wako wanga uri mumvura." Shumba akabva ati, "Chindibatsiraiwo kubuda." Dzimwe mhuka dzose dzakauya ndokubatsira shumba kubuda mumvura. Kubva apa mhuka dzakafara zvikuru nokuti dzakatanga kugara nashumba zvakanaka.
akabva aziva kuti hazvina kunaka kugara uchitambudza vamwe. Ndipo paperera rungano rwedu. Tosangana zvakare pazvikamu zvinotevera. Musakangamwa kusubscribe kuchannel yedu kuitira kuti muzowana dzimwe ngano futi dzinonakira.